I'm Alexander Mshawatu. My mother was born in 1876. She has 9 children and 99 grandchildren and 8 great sons. And she is 137 years. Bomusha wetu, ambuya hiki, magadi enyu. Ipo magadi enyu. Hai watunufara mchifarao. Hai watunufara. Iri sei miri. Ya, miya, kungushidaro. Kungushidaro. Kogoma kabere kwa gore ripi? Gore ndakabere kwa. Ndino chete kutu ndakabere kwa. Fulwenzi ndakandabere kwa. Eso. Kufa kwa ane anda. Daganda Biriqua. She saw an end and was here. Chumling and Lucifer. She says, and Lucifer. Mangamune, Macore, Mangani, Pacafanian. Pacafanian. And the candy shilling dicky. Candy shilling dicky, son. I think I got a name dashing chibuna shall go die. Covanam never Navanganambe. Navanguin. The right half from Baum. Coach is Zukuru churches, Zukuru ministries, Zukuru is a Kurushan gun. Ah, then he's a Kurushan. Miriway, am I Farra Kujgan? It's Kafta Mufara Kujgan de Zipagogo. Taisham, you pung when he go Unyemba, Umudi, Tatajika. Kuchimwe chikafu cha mnofarira kudya mimi ndechipi? Chikafu cha mnofarira kudya. Ndicho chokasha ndikutaura kuti taidya zvinhingi zvichivanhu. Zvinoonesa takati tisingazvizivi takutozvidyawo iye zvino. Zvinoti kwana zvinazvo. After Sangana in. After Sangana in. Baba izvi. She's a hard machine type. This is a pure hard machine type.